Haleluya. Imi daila imi nini ndilikunzo mufalo sakajelo mukasadaila futi azina basa. Ola iti disati ndapa testimony yangu ka ndilikuda kumboimba munondidaila ipapo. Ndikati domido moti la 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 domido. Zakwana mwataula kuti muli kuda kupa testimony pa testimony. Saka mungabva mandivalidzira zokudalo so ayiwo une utsinye wala legera ndipe testimony yangu. Song iyo ndasaluza ka nati Diana angaziwe zepasi moyo we munu ndi mwali chete. Ndili kunzo kufala ndine mufalo siteleki mufalo zijinji Jingotaula ayi kuti muli kufalire chiya ikuna ku waste time yakawandisa. Iwe siena neniwe uli kundidisturba mani. Uyu mubudisa imu chechu uyu. Alright ichizwa imanje nanga ndisingaziwe kuti kulima kune mali siteleki. Ipapa nili kutolima huku kumba huku. Huku akaziwena kubi wewe. Ndiye huku izo ndili kulimaka. Nanga ndisingaziwe kuti chikafu che huku chakachipa kudalo kulima center. Munosiziwa kuziziva kupi wakaita kuita huku iwewe. Abanda siya igoko vape testimony yao wasina kuviringiza chiko nemiwo. Uyu tuli kutoda ground uyu. Ola iti nanga nchiti vekulima center ka vane mabranch yakawanda mu Zimbabwe ka vanoita the agricultural inputs, crop chemicals, irrigation and hardware. There is one specialize mwaziri. Goma matiri ningirikini vanoita futi zvema irrigation ne hardware ne crop chemicals. Saka alright vanowanika kupi kuti tizive kuti kana takuda chakati tinobva tangonanga ikoko straight. Alright wavunza mvunzo wakanaka chose. Alright vanowanikwa mubindula valimo chegutu chinoi alale mu CBD chemo valimo kaloi kwekwe mbale masasa kumvuli valikwe ikoko. Nichaita kuti uyu mfane we projection aise namba zacho ipapa kuti mukwanise kuwabata ipapo. Asi inini andisati ndabata sure kuti muli kutaula chokwadi mimi gogo kuti sure olo chikafu che uku icho muli kujisa ukuzenyi makatenga ikoko. Problem akapedzisira kusvika kumba kwangu kakaleka iwewe. Ndiri kuti nini chikafu changu kuva chestarter chaicho. Kuva chestarter kusvikira grower nili kutenga kulima center ndi uko zinowanika zakachipa plus futi huku zili kugala zakaguta. Nili kutotaula nazo zandiuza nazo kuti nasichi musatipe breakfast dinner yo takadya nezulo takatoguta. Saka uli kutotaula kuti chikafu chekukulima center chinogutisa kudalo wawa kushikira pakutaula. Imagine kwambo izo. Si information yo jealousy down nichatotenga avatengese futi mamotikali vanongotengesa izo wataula. Zvakanaka saka grade ite kuti congregation kuwanewo futi ma contact details kuitira kuti munhu wese amanye kukulima center nde kunowanikwa zese ikoko. Mwaita basa gogo. Alright sure apa nichaita kuti nkomana we projection aiseka video naito pakira chikafu huku malodi lana ndataula isaiwe vanhu vaone awa kuti ne huku. Ndikati domido